Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 pano pachanyanyi chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ese maupdates ezvinhu zvaitika munyika yedu yeZimbabwe uchange uchizviwanira panapa. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwawo nevanenge vasati vaona this video vanenge vachiona. Amadzadiwa vanhu ndatoona vakuuya kuWhatsApp vachiti Hatirare tungonzwa Winky D ari kutaurwa. Chiiko chaitika kuna Winky D? Winky D avhundutsa vanhu mumastreets esocial media. Waindati Winky D avhundutsa vanhu mumastreets esocial media paaiperforma kuMbare neZuro manheru. Pane mashoko akaimba avhundutsa vanhu. Hanzi naWinky D. Zvandakuita ndakusiyai muchiona video rake. Handibate nyaya idzi but dangoti munzwisise dangokupai ka clue kezvaataura. Hanzi handitengwe nemota akazoti handitengese handisi Peter ini. Ndo mashoko anga achitaura vaWinky D ndo vaanga vachitaura. So dakusiyai muchiona video raWinky D. Ndatione this video first video. Wapedza kuona video pane rimwe futi randada kukuratidzai raWinky D pane zvimwe futi zvaataura ndatitange tapedza kuona this video. Alright. There was something brand new, liars. I want you to pay attention, buddy. It's the praise in action. Let me explain this all, right? One time. I do not put it. But I see cheaper in me. Then yes, I this is cheaper in me. Then we find in the place of cheaper in me. Then we see. I know if I see cheaper in me. It's my first show in Bada 2025. I have to give you a new tune. One time. Bada, I should want to put it. But I'm sick in tiny. I tell you, son, this is big tiny. Then we find in the center shit tiny. Then we see. I know it's a sick tiny. The Papa Kabuda. Or I did you tiny. Sunday, my notes and that tea tiny. Kapura pot and this tea tiny. The first I get and that and with that free tiny. I'm not in them. She's not a baba. Apa no puti baba, kurane to hona ka, and tenge nemota ka, like that. Next video ndoranda kuda kusiya mchiona ndofunga kuona video iri kutanga first video raWinky D ndatitaurei zvatinofunga comment section. Ini saHatirare 263 tusangana zvekare munguva inotevera. Ndaenda. Just listen. I want you to pay attention. One drop page. Let me start it. That's it. Ndikuva pasi kwenda kutenga NASA satellite. Skillful, line on Messi, pasa neku right. Life asimakasa, get it right. Segafa nditezve kusasa nema petty fight. Zinenge dziri nyasha kupfura 45. Ndomboita hasha pashure kune 40 knives. Vatondi baya pudza goti life. Vanogaya ndiri 2 week 40 night. Andakurara ndakamuka ini coffee type. Jacob Baba vema Israelites. Ndikuvaona kuti mamera dondidzimira light, but andikwata just do it ndakasimira night. Ndakuda kushoka Mbare ndakupinda live. Facebook, Instagram, klika like. Ndikuvaona kuti mamero Mbare